Hi guys, welcome to our channel TFAFAS TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mai Denzel calls his brother after she was caught cheating. Mai Denzel, Baba Denzel nemahore avo see full audio vachitaura. Anzad. Mukoma murise. Kurise. Kuri nana. Andidi. Ari Diana. Ari bosa. Andidi. Kwa pana ari sea. Ari bo. Koguro anzu. Na? Anzu digo. Pane shaitika. Chi. Pane mnandeda na. Hello. Ndugunzo. Mire kanditaure baba Denzel. Pane mnandana. Mira antindoda kwena ere. Ndinotanga taura anti zvazoitika mumashure erezvo. Hello. Taura. Ndugunzo. Pane munhu andaida naye mukoma. Saka munhu ndakabva ndamuramba. Pane mapika. Ndamuramba kudaro ndemva ndakutanga kudana nemumwe. Iye wacho anoziva kuti vanozivana. Saka iye akabva azviziva bvaenda nobva audza baba Denzel. Abva mazeta sei? Ma? Abva arakidza baba Denzel mapika andaimusendera. Zvamaita sei? Abva urakidza baba Denzel mapika acho. Akaita sei? Mapika akaita sei? Mapika akaita sei? Hello. Ndugunzo. Manaked piki. Mai? Manaked piki. Koimi maizitire. Hapana mkoma. Hapana. Ipaitano phone. Hello. Ipaitano phone hiyo. Halo. Ano parise? Ndiripo. Andidi. Saka decision tano mukuti kudimi. Mutora hanzvadzi yenyu. Zvino mari yebhasi hapana kapatana. Mari yebhasi haina handinango. Asi hanzvadzi yenyu mukasaitora nhasi. Ndatopedza. Vadzorere futi. Ndatopedza kutaura nemi, handichatotaura nemi futi. Vadzorere futi. Hello. Hanzvadzi muneko kuende? Ndenda ufo. Ndenda budiro ufo kwa mama. Ndenda kubudiro ufo kwa mama. Ikoko kasvika muzondifonera. Alright. Iri bhozi. Wongona mukwadveta. Mama pandisumumba ndimumba marendrodi. Saka munofanira kunatsovaziisa zvaitika zvisatombwa nzvinga ipa. Ndavaudza. Alright. Saka ita miende kufo ikoko. Mubatana maigurushinga. Alright. Iri bo. Hello. Ndikukunzwa taura. Saka munhu wandaida naye ndakabva ndamuramba. Ndamuramba panekuti ataisendera. Uyai kuno ndikukunzwa. Hello. Ndikukunzwa taura. Ndamusendera. Saka iye ndakabva ndamuramba. Saka pane munhu ndakudana naye. Ndinofunga iwo vanozivana nemunhu iyeye. Saka iye munhu wandakaramba uye akabva aenda pabasa baba Denzel abva audza baba Denzel. Taura. Ndozvaitika. Saka iwe unozviitirei? Hapana zvakangoitikawo bangu. Zvakangoitikawo. Iwe uri mukadzi womunhu. Ndakanganisa. Ukakanganisa? Saka iwo audza baba Denzel ndakanganisa. Tasati tataura izvozvo. Tasati tataura izvozvo. Kana ukatadza munhu kumbira mati. Baba nguru. Haiwa zvekukumbira naruregero zvakapfuura banguru. Handi akasiye kutanga muri kuzviziva. Mati. Akasiye kutanga ari munozviziva.
mukambotiudza naye bamnini. Aiwa ka. Papa kumbara muzoti ndakambomubata futi kumbare. Oh. Akauya ikoko futi akabatwa futi. Taura natete wake ya. Wape phone. Hello. Anizatoa nemuzukuru imazvinzwa ka. Ndandisina phone, ndandisiri pa phone. Mere yakutsanangurire. Hello. Hello. Avete murisa. Mush. Pane munhu wanchidana naye saka munhu iye ndakamuramba. Ndamuramba nemapika anga anawo. Saka abva asendera baba Denzel. Hello. Hello. Ndibunzwa. Murume wacho ndiyakasendera. Hello. Wawaidana naye wacho ndiyakasendera. Wabvesere munhu waidana. Dhani ndiyakasendera. Dhani naye chete anonzi Dhani munomuziva? Kuno kurushinga? Anonzi Dhani. Anonzi Dhani. Parangeta. Hanzi ndokuchimhara anonzi Parangeta. Ndizivi. Ndiye wanga achidanana naye saka apa vanga vachidanana iye wacho iye musoja iye abva arambwa here babva atanga kudanana zvinhu neshamwari yemusoja iye wacho wanga kudana naye uya uya arambwa dzobva auya bhandudza. Angachiziva nhamba dzenyu? Aitora kamufoni yebhembe rake. Saka munhu wacho matotaura naye? Ndatotaura naye indakungatozviziye ndiye atoniudza masikati ndiri kubasa saka panokumba handiti asa uyu yangaenda kunoruka ameno nonga anga akavharirwa iri kwaanga akavharirwa uko ndava ndaburuka kombi ndava ndamufonera ndikati uri kupi zvika ndiri pamukoto ndikuya kumba ndikati pamukoto ndo pandiri pamukoto hapana munhu ko uri kupi haye ndikuma anga akavharirwa ini ndazotsvaga ndamushaina vanaenda angu kumba achisvika kumba ndamubvunza iyo munhu anonzi ningi ndiani abva aziva kuti standardiziyana abva atiza mumba ndobva anopinda pamalandroad apinda pamalandroad apinda pamalandroad handiti inini ndaka halo ndikukunzwa apinda pamalandroad saka ina achimutsvaga ngoese uya musoja uya wokutanga uya ndobva andifonera akati kwai wazosvikobvunza munhu sei ndikati ina mubvunza kaida kuti ndinzwisise zvanzi izvo zvakawanda vari mumba malendrod enda nomutarisa ndabva ndanobuda mumba lendrod wanga wabvaizwa kaunzi tiya munhu hapo ndabva ndanopinda ndaona mushasha yakamira mba ndokunga kuda kubuda yakana kuti itize ndamubvunza inaidanana navo vese vari vairi ini pandandonesana naye abva atotanga kutotumira munhu ake meseji kuti unokundanesana nemurume wangu nenyaya yako saka vana vandapinda maari ndamubvunza zvanzi ndaidanana navo vese achivatumira mapika asina kupfeka kwete hwanika ndechengera mukadzi wangu mabhurugwa manyowani bhurugwa riya nyowani ndotorwa piki rotumirwa skomba okurura achisapa achitora rimwe nyowani achipfeka achibvisa rimwe achitora achitumira saka uyanga akangochengeta mapiki abva anditumira mapika ese zvichiita izvozvo saka ane zvikomba zvake zviviri zvese ndezvekuno chimwe ndoko taurisa vada kunzwa handisiyo kuti mumwe wacho ndoko oziri mumwe wacho ndoko haana mbokudza ko mumwe wacho ndoko ndokuchimanda hanzi mumwe wacho haana kundudza mumwe ndoko kuchimanda maitariro zvinoita izvo ndakakanganisa recho saka muzukuru wenyu akusvika ikoko handizivi kuti nhasi achaita sei munhu asi akakorara mangwana makuseni ndaanomukwidza kumbari hakuti handina simba rokunomukwidza no ndikamukwidza ka ndikatoziva problem izvo zvachaenda naye mumba orongedza hembe dzake nekuti vimbi kuti muuye kunoko haitioleti iye acharongedza hembe dzake maguzi ake zvaanofukidzwa kuti zvake ndezvake zvese handikwanise kukurungedza anouya ega zvinorovesa hana shuwa handiti mazvinzwa amunzwa achisanangura ndimana atete vacho handakabva ikoko ndozvamakabva mamuudza kaizvozvo handakabva musuno ikoko mukati aiwa muzukuru unonodai nekudai maita basa ipai bangu Halo.
munondisvitsira ubanguru ndimuri padhuze. Zvinozvika zvichinzi kudini nabamne? Kana zvichinetsa munogona kunowapa ane marekodha. Mati nasingarekodi. Ndoda kukutumira rekodhi ndinani. Ndichatumira maini munasha anovanzwisa nekuti haini simba rekuya ikoko anofunga ndoro wano. Maita basa banguru. Kana munhu achizviitira haana kuchemera. Aiwa vanenge vachisimbisana. Hazvinzaro. Aiwa maita basa banguru. Okay. I'm sure guys mazvinzwirawo mega mawambi murambi munongoziva mega vazukuru vambuya nehanda vanotaura too much pacomment section inzwa kuti vanga vachiti chii. Mumwe munati bro handled well though, mumwe munhu akati protect Mai Denzel at all cost, mumwe munhu akati apa amai vanenge vachiti mwedzi wakupera mukwasha ari kuuya negrocery, apa mukwasha ari kuuya nema-naked pictures chete. Mumwe munhu akati anonzi manudes kani naked picture ndo chii. Mumwe munhu akati fear women. Mumwe munhu akati naked picture. Mumwe munhu akati this is Baba Denzi feels special now. Haiwawo ndo varume vasingagoni kuchengetedza vakadzi vavava. Kudai angodedza hama vagarisana pasi vasiyana nezvese zviri kuitika. Ndozvotaurwa nemumwe munhu akati this is a brother after God his own heart, disapproves but still looks out for his sister. Mumwe munhu akauya akati blood will always be thicker sure as much as aswera nahobby, the brother is also concerned nesafety yemwana wamai vake. Hameno vasina hama pasi pezuva. Ndozvotaurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akauya akati leave amai ava in peace. Aripo mumwe munhu auya futi akati aiwa izvi zvinonetsa izvi, unomhanya ukanotora mapictures ukakanda mapictures pasocial media asi mukazoregererana, zivai kuti social media haikanganwe. So ndonyaya yangatauya nayo guys. Things are not looking good. Baba Denzi vanga vachifanirwa kuti vaitewo semurume, vadedze hama dzavo vagarisane nadzo pasi, vataurirane nehama dzavo nehama dzemukadzi, kwete kuti vaita se vaite mukadzi wavo kuita kunge chimwe chinhu nekuti vamunyadzise pasocial media soko vakazoregerana chichi chaitika. So guys ndonyaya yangatauya nayo. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.